welcome to T-Fafers TV. Muri sei kuma-TV ese enyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chikonzero chaita kuti mavidhio aFreeman aliwe achiita lula negirlfriend. Tazochiwana munhu ari kukonzeresa ndiQueen Tatelicious. Queen Tatelicious vari kuti havana kufara nezvakataurwa naFreeman. Vanyora ivo vachiti bhifu rangu naFreeman riri pakuti akanditi achindidhisa akati one day achinditi mufesi ane beche. Zvakandidzimba kupinda mubhonzo chaimo. Dai akati babatanya kana kuti sisi babatanya zviri beta pane zvaakataura kuti mufesi ane beche. Ndizvo kutaurwa naQueen Tatelicious hanzi zvaakadedzera kuti mufesi ane beche. Saka inini ndabva ndati rega ndiita sei ndilikise mavidhio akachikwirana negirlfriend. Musakanganwa kuti Queen Tatelicious vakamboburitsa futi imwe futi vanhu vakati Queen Tatelicious vari kutaura zvavasingazivi ranga rimwe girlfriend nezvaimwe girlfriend. Asi Queen Tatelicious vaendera mberi vakati dai mahuri ainhumburiswa Freeman angadai akanhumburiswa ka 70 times chaiko. Hanzi akapusa zvisingaite Freeman, maybe ndiyo weti yaanozviitira inomupusisa. Ndozvataurwa naQueen Tatelicious. Vati sure hanzi shuwa munhu wepublic figure akaita saFreeman anongobvuma zvinhu zvese anongoitiswa yese. Hanzi rakapusa zimunhu iri rakapata. Handizivi guys kuti munoti kudi, asi vazukuru vambuya nani vataurawo zvinhu zvakawanda. Queen Tatelicious vadedzera kuti chinhu chaita kuti ndiwane mapictures aya ndechekuti Freeman girlfriend yake yaive ichimufonera payakanga ichimufonera anga asingadi kubata phone, of which Freeman angaendawo out nemhuri yake. Munongoziva Freeman ane mukadzi nevana. Saka girlfriend zviri kunzi yakarwadziwa. Saka aripo mumwe munhu ati kuriska kudena Queen Tatelicious hazviite. Ona zvinezvi zvawaitwa Freeman. Mumwe munhu akati she is just bitter, vari kureva girlfriend yaFreeman. Mumwe munhu akati zvakaoma, I used to respect this guy. Mumwe munhu akati Freeman idununu. Saka guys handizivi kuti noti kudi, asi Queen Tatelicious nevazukuru vambuya nani ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana vadedzera kuti ko iye akambopusa sei anenge achimbopirei magirlfriend mafoni achimurekodha munhu akapusa kudai, munhu akapata kudai. So please comment down below mutiudze kuti mamboriona here vidhio racho, asi kana muda kunoriona munoritsvaga kuTelegram, munonoriwana kuTelegram, riripo vidhio pano paYouTube hazviti tukupei. Thank you so much, don't forget to subscribe.